amboite basa ambotsvage basa mune makangogara panapa apa makutotizisa kuti makaroora handiti mukadzi ada kuchengetwa ndinda kuchengeta inyu nda kuchengeta mukadzi aba munini zvimwe zvinozoka dai muri mumwe chinyatsoona umega dai muri munhu anofungwa ndinonga kuti zviri kunetsa zvebasa mototi mukoma ndipei mari mudzokere kumusha manorima namainina aba munini vedhenese muri kupa kwandira naweirapa indi pandakabva kumusha kana angotoblazika sezvo ini ndakanzi ndouya ndichisvikira kwamuri nasekuru kumusha but wonaka time kutarisa period saka ndoita sewo mukoma something uri murume be creative ndakakuudzai mukoma kuti nditsvagiriwo chekuti ndiite but munongoti kwazi mabasa acho asikwani inoitsvaga ndoinosaidi kweonoroma wakagara pamba unotsvagirwa zvese nyamwa ndokutsvagira sadza ndokutsvagira tii ndokutsagiranebasa zvese pachine rudo era pamukoma pachine rudo era banguru kana dziri nyaya dzechikafu zvenyu munga ndinogara ndakakira chikafu chenyu tinodya chikafu chinganiko panapa unozakana munhu akangogara pamba hamuna limit kana dringi amudilute munongodira zvakadaro ndoivo moze mashoko muri kutaura ka amufanira kunditaura kana panani ndokuda kwake ndisinakumanditora pasaidi nokuti zvekuti munobva matotitimanyama imwe chete kumanga makabvira kare muneni ive tiri kumushaka chazo makambotorwa nechidhina musoro wesanziseko unaremufawe musoro wakaukamarara mukuru misadaro pandokaitori ndimo munhu wacho wedzinza but mapedza munduvaadzinga ndonaona nyangu maizo ngoma misadaro nakupa 2 days but terera ndiri kupa 2 days muri panapa ngoma misadaro motsvaga kwekuenda kapita ndakumusha ndokupai mari kuenda kumusha kana motsvaga imbe kuloja ndokupai mari start ye 1 month indakuenda 2 days motanga kutoverenga izvo zvandireka kumba kwamama vangu kwana mama vangu inini kunongogara mama vangu nehanzvadzi yangu tiri tu ini ndine mwana musikana wepo 1 ndakaenda ndakanatara mama wangu anondidai imba yese padzimwe ndofunga dzatone mano zvakunobvisa kaloja vanoramba indinongonovaudza inini kana inini tiri tu kana chingodananaka aiwa isinyaya apa muchembereka ndikutoona kuti zvitori nanika kutoisa imba iyi marocha kuti zviite sei todyai nayo mutemo geto ino yaizimba yako wanzwa haundiudzire zvokuita paimba inoii kuimba yani imba yandakasirwa nemurume wangu haida nezita rako inodana rangu ena unoshanda sevamwe vana vake yako saka mukuti ini handisiri mwana wanyini handina kuti hausi mwana wangu but haundiudzire zvokuti ndise maloja panapa handidi zvevanhu panapa ndopesirina kukuvadzirwa mudhuri wangu nekuda kwemaloja handidi maloja enda unoshanda utsvage mari handiti paipai makapuwa dhishi makandipeya muda makaramba kupa bamukuru makaramba kupa bamunini makapai nini makati ndini kanda baba wenu saka ndini kanda kutotonga pano tofi yako imini makafa imini anosari ledzo pano ndiyani iwe saka yeya uri kuda kuti ndife handiti muchemberi magara muchangofa ini changofawo futi saka imimi obviously ndimi chatanga iwe uri kumanyanyoda mari iko yekutenga dorero ezvinoona kana dressing yangu zokwa pandopindawo mustreet nevamwe izvo ndizvo kutosana ndiri panapa padheni kutonyara kubuda panza moto mungatoshanenere hauna kukwana unozvitisa vamwe vezera rako vapenda kunoshanda uko iwe chiri kukutadza kuti unoshanda chii chii chiri kukutadza kuti anopa panapo chii uda kuti ndise maloja ugotora mari uchitenga doro imba yangu isiye yakadaro kati iwe mukadziwe unotodza kuti mari yakatopera umo makaisa mari gorini yachakutanzi iyo $5 inofanira kufona kumusha wofonera kuvatezwa wofonera kumukwasha wofonera vatete wofonera maiguru wofona utauri mari muzukuru anza ndamufonera mari yakapera asi muzenzanganisokwanei iwe ndikunifona kana dzangu dzisina fona ndibaba inika muda kundijaira ndasaituzandinemiseo fone $5 makaisa $5 nyamakaisa ndakaisa mwedzi wapera mwedzi wapera mwedzi wakapera $5 kufana kunge iripo chingofuna chete ipo mapana wakutopaita iwo kuti waitwa indigenization handiti tiri kuti isu mari yange inofuna ngendeni bamwana indigenization or organization that is none of my business takura chinyenyi ndida kuti izvi zvimakastoma chatanga kuyamama ndida kutengesa tingamuchiri vasingafoni munofona mugara pano mudhara
Kuna kufoni yakapera mari. Yakapera mari. Motosiya matoita mari munhu. Maria. Chitambire mwana. Mama. Bwaere tudoro tunishirwana kana timafute wae chichochi. Chimbomutaurira unogara kumusura nezveyenka doro. Nemkoma geto chichi. Zata zangu zikazivi zvinhu zvikuitika mazuva ano. Chichi kuitika. Izvo zvizvo inge ma-problems after problems, problem after problem, problem after problem. Zviko zvakatipfekere pa. Kupfeka chii? Na. Chii chinoshamisa. Takasiyana iwo zvakapfeka nezvandakapfeka. Asi wakuswima kani. Kasi iwo wakuswima. Aiwa shamwari zvandakapfeka nezvaukapfeka zvakatosiyana. Kungosiyana kwakuti iwo wane vhesi ini nani. Geto. Mama mtsura mwana wenyu. Zinyara veya negeto usikona kuti mwana asvika instead ufarewo kuti mwana asvika motanga kugonana chiiko ichocho. Koina ndakusvika. Ndinyarewo mani. Newe saka Kamuri sei pano? Ndiri boyini. Koseti muri drop nane. Ndinongo kokumba katokunombagarike. Ndoroma. Uchi, sasa kunetsa mukosha wangu. Anonetsa kupi zvakanetsa. Geto. Chiko. Ni mama tsurewo kuti mjitsurewo geto wenyu. Sisi ngotaura nyaya dzinenge dziri nani. Tanziriseko, ndinotariseko ipapo. Geto, haundinyane wewe. Tutadza kunzwanana pano nekuda kwako uchitange mwana mudiki nechigaba ichocho. Nini? Aiwe kurawo mani. Iyembe yakapfeka nomfurira. Yaiwe saka wati mukosha wangu kasari kuri kuitika. Kana mama izvo zvingatosiya akamira negumbo wani. Asi akutamba bhora. Auroma apsi. Ndikakupenda nenyaya. Kuti ngoni kutaurisa. Chiri kuitika taura nyaya. Kana mama mukoma wacho. Zvakaoma. Izvezvi kumba hakusugarika. Chikafu anotokira mukicheni unototakura makizo esa mumwe. Imungakirwe chikafu nemukoma wemurume. Kasi iwo murume wako asi kutenga chikafu. Anotenga mama, anototenga chikafu grocery anototenga. Saka dambudziko riri papi? Chinotengwa nemunun'una wangu. Saka muri kufunga kudini? Naiva. Nachitokumbira zvangu kuti mama nematotibatsira tawana pekugara. Mwana pekuita sei? Zvakaoma. Pekugara. Mune mari yacherende munayo? Zvakaoma. Saka zvakati. Do you have me mari yerenda? Geto, chimbonyara. Inoni ndine final decision yese. Iwe nemurume wako munouya. Motora spare yekunzoko. Mogara mushandisa dorexel. Nokuti andina wanika kurasira uri mwana wangu. Asi mukoma iye. Dai mwara muruva neshamhu. Nokuti kana achibata munin'ina wake rafu zvakadaro ndokuita seiko. Inini ndakataura kuti mupinde marojo. Imba yababa vangu inini makuti Liza uye nemurume wake achipinda mumba mumu. Geto. Izvozvo hatina kumbowirirana zvemaloja. Saka iwe uri kuti hanzvadzi yako igare mubridge. Andina kuramba kuti auye panei. Anorara pasofa. Murume wake achaona kuita ari ukoko. Geto. Anotendedzwa kunzi auye nemunhu wake pano ndini. Ndini mwana wapano anonzi anogara panapa. Ine handisi mwana wepano manje. Aiwa atakuwa. Ine handisi mwana wepano. Ndiwe mwana wepano. Nditeererei. Amange ndopano ndo pandiri kutozouya. Kandimakaita sei vane nini? Kana nini chinogara mubridge ka? Nemurume wangu anotogarawo mubridge. Chokwadi jeri akandisiya mabasa. Jeri ka? Handi ndimaridzi vedzeni yacho. Ndimaridzi vemba yacho. Chiita zvamunoda iwe. Geto ka? Ini ndondotaura kuti chii nhamu. Imi zvese hamune mangotaura. Mangosangana Lisa chete hatichatowirirana. Asi kana wazogara unditeererewe. Ndiri amai vako handisi shamwari yako. Uri kundinzwisisa? Uri kundinzwisisa ka Geto? Handinzwisisa kari. Ukaramba unika hunhu kapi kako pano chako. Ndogara sei naye mwana. Geto andikona. Handizeti ndomisa kupana nditemesa musoro zvanezvo. Mama sene naye uyo. Sene naye anopengwa. Asi iwe murume wako anoshanda wewe. Mama anotozama nepasi chikafu chese chiri kumba ndiye anotenga. Asi mukoma vacho nava
Avatenge kana chinhu. Apa vanenge vachibika ka 1 cup rice. Tandonzi kuno muri wako unoupedza. Saka tauya nezvimakapi kuti mumboitawo mazuva muchidye. Mabvane. Kumushaka. Unorima kumushaka. Unorima isatina napo. Wete zveunongo zvakunoita muno. Naye baba na mai. Wega mambo yona ndo kwamba vo. Teona. Mawisisa wega. Vana chikoro masanga nawo. Alright. Chinsangu le. Ni dufandi mwana wa Susan. Mwana wa Merenzia. Mwana wa Taona. Anditi. Vose ndinawo bana. Kana muchiwana makabeja. Muchitadza kuyana mabhuku matakikavha, mapeni, mapenzura neschool fees. Ndicho untachi mari. Isakautsira imba ino. Maroja yake mari yati murikisa kuku. Muri kutyane mukadzi wako. Pasina zvamuri. Makata included. Makuna izvozvo. Ndokuenda mari kubva kumushero wakagara nemukadzi wako musikana kuita. Wana wese vakakupai kuti muchamire panapa. Nemaroja yake muchipuwa mari muchitenga zvese. Dokita mari yangu inini mhome futi. Naye wadzima mukuzvona. Dokita mari yangu inini. Atingabviseka mari. Naye mwanora. Vanhu vakasiyirwa maroja pano. Kuti motorawo mari iyo. Saka mukuroti pamaloja makasiya. Naye baba na mama. Taura. Point of correction. Ndakukorekta panapa. Ya. Kwerendedi. Mati. Ndakakusira iwe nemukadzi wako. Vanozvida muzoro yemu. Handiti. Saka imimi apasara masongolauriwa. Taurai makanangana nemwana wenyu. Straight and direct. Saka ukuzinyukura. Mirai. Ukuzinyukura mumuna wenyu. Ukuzinyukura. Iwe uchitora mari uchinohodha ningi. Iwe zvawavidzigwa imwe staff iyi. Izvo zvinokona mwana wenyu. Mari chai kuti ndakanoda zvinezvi. Asi kuti ndaiva ni. Para. Akaninyepera nguva ndakapewa nanzvadzi yake. Chokwadini mama inini. Nezvandiri. Woman like me. Ndaino murikise pemari yake. Wana vakubhadharira. Baba. Kana wana vachidzoka havasi kuti pana. Mira zvako. Baba muchitisiya pano. Hamuna mbotiverenga kuti vazukuru vari including. Hamuna mbotiverenga kuti mvura iri including. Phone iyo hamaverenga kuti iri including. Handiti. Iko zvino makuti include paschool fees. Vana vajisapa pano makavazira ine kuti vakangouya vakaiswa ningi pano. Asi baba ndoda kutaura panapa. Ini pandoda kungo clear zita rangu kuti risava munyadzi yenyidzi. Inini pandakabvunza baba kuti kwa vana ava havasiri kuenda kuchikoro kunzi school fees yoyo. Mbamuzoti makandipinda kuti my wife don't worry. Vana vakaiswa kwai kubhini ndokwa vakaiswa. Vakaiswa zvekubhini. Saka kana mangu yazvanzi kwai vana mofana kwabhadhara school fees yemba makasiya maroja yeyo masu ndovane nyaya kwete Ratiwe mwana. Ndokubvunza iwe. Mari mukisa kuku. Mari ipi? Iyo mari yemba iyi yemaroja. Imbori mari. Iyoyo kainokutenga mabhuku evana. Saka murikisa maroja sagere. Naibaba saka mukuti mari iko zvino ukabvisirwa rent handiti dzimba shanu idzi. Handiti pavanobvisa rent munobvisa musi wa 9. Munobvisa musi wa 12. Munobvisa musi wa 16. Munobvisa musi wa 9. Munobvisa aiwiri inini machembere nyika ndoda kukukorekta machembere makorekta ivani vana vachakwa yai kana yewe mwana akanga arora vana vachinja hunyu yoyo ndovada kutochinja ini hunyu just because baba handi mao andadze kumwana bhadhamuswana nimwe musi wa 2 mwezi wa 5 mari haisi kuya mibhauki haisi kuya mibhauka but painouya iri musiri mubhauki macho vavari pana baba pana havarari izvezvi zvikutotsvika anoitavari handitombozivi ndakavhunduka pani handakuvhunduka pani hauna wakatanga kuda bhatati uri kuda kogeti ndikavhunduka zvikanzi mai vagara kumusha ndoda mari zvotodza kuvhundudza munhu zvisine pano iwewe mwanangu nemurora muchabva pano wobva pano ndoisamomayazotivhundudzandi mayazotivhundudza hamusi kuchengeta vazukuru asi machembere nyika imi zvomoita handiti pakutanga makambopa responsibility mukaona kuti responsibility havasi kukwanisa kuva responsible ini zvanandaro imi maona ndi mukadzi ane pfungwa dzinodonza unemusika ndozvinoita kuti inini pfungwa dzangu dzinodonza kudanga dzevava saka imi this time mopasira responsibility yepane mari dzerendi kwandiri ndomokorektawo moni izvi ndakuziva kuti vana havasi mbini saka ini ndakuziva kuti mwedzi ukapera ndikuenda mabhadhara rendi kuenda mabhadhara chi izvo ndakasina kuti ndakasangana navo basa vakatondomarekisa amini vamwe mai vakatomarekisa tamusika baba
Manga dai vasina kana action kana plan pe dai vasina. Uri chikopa chete kazoburira kupa mari. Ndakambaridza pano. Nai, ndataka ndati baba, tsanda kuza vakazoti mai vaya. Dzati mai vaya vakanga. Inga vanishare. Adzimai, kana ye muroro yana hunhu. Anoti machembere tsutsa baba na mai. Machembere. Machembere. Hayi Machembere. Masanga na machembere. Machembere, kumai, machembere. Ne vasika. Ayo, kana benzere babo. Gura iro rombera chiro. Idza kutotengeswa dziri turu. Tambi. Aish. Oh, nyaya tozopasa na. Aika, yatoa penzi. Wewe. Saka omi. Mashaya motikari yekwaye. Ayo mama ndo benzi yacho yari kwasa utakura nini nemukadzi nga. Ndio penzi yacho iyoyi. Komadi matsaura ndakutsvagira mota. Anyway, it's okay. Ayo, zvakatorongeka mama apa. Paregedzi mama. Okay. Efamba ini. Zvakatorongeka. Kamukare bhasko rakaponja boere. Ndo musudhusi yacho, musudhusi benzi tsani. Pavana kombedha mbedha hapana here mbedha. Ndizvo zvese izvozvo. Ndoza ndambotaura kuti murara pazuva. Tsano yangu ndibatiroro. Tsano. Kubatirwa nani? Ibaba ndono kuti ndaita sei. Chii chikunetsa pakabhasikoro Badoko. Badi basteri. Badi steri. apa dzano vakutonyungwira ka. Kunyumbira kwekuita sekwe. Chii chinombonzi kunyumbira icho? Ndaitsvaka. Kwakatokuita sei? Ndaipata. Maundendireka. Runoipakira mumba umu. Jabulani, wena ziko. Uzichiko. Ulake padiri pako kai. Ini ndiri kutokutsvaga zvekutodaro kwa rimwe zuro. Wazoziya kugara pambuya changu zvavo. Wo apa Pambuya changu ndo pandogara kai. ukona kuti wagara pambuya Changu unopachiremekedzwa ungana vanhu vachikutora zviya vanhu vachitoziva unhu ndo unotaura kuti iwe uyapa upinda apa. sirira kwero harizibhuwa agara wasiyana naro Sandina zewa ndogara kupiko hama dzakandirasa mukoma kandirasa murume ewa ko madhira kamira zina yazorova nditsvaga chiko pakanaka ndakuri pamavaro hwaka because maoko nozvirawo kuti aiwa ndoziziya but sandiyo nyaya yacho zvamafona kuti pane munhu akandipinzira ko achitoti uya kusa apa ndinana passport ndakataka ndinoone booster ka apa tiri passport manje ndo wasikanidzi manje iwo chiko ndinoziva nemunu ari koko ari kumapassport anobaya baya but panongoda kaika kati chete nobva nangomusika nobva nangomutipuka chete zvavharana unomutauni muno imo muno sanenge achida mari ndipe chite chiteni aiona kuti chii iwo ona ndotoimba newe kuzi nditori pamamwa ndofanira kumbokatisa chisamwaizi inge isingokuresha but usazondikanira pasi ako zvinondiziya kanezvefaitaunongoziya aizi ingori one love saka po iwo zvonoita machika unozongondibata otherwise munhu wacho anonge achida madetails ako ka nemufesi yako unozongondikaita pawhatsapp totaura iripo wangu vanhu ndo zvandakazobvuma ukazi mvura painenge yamboerera napo inofura nevavo Vatanga mafamisa akuenda usiye anoziva ndizotozitsangunangura sei but chei ndokazofamba zive pasa ndakazombokutsvaga ndikakutsvaga ndikazaenda kusauthi kusaudzika pandatoroorwa ndikaita murume wangu ndikaita vana two but akazosheka zveke last year aiwa shema aiwa ilife life ine ma-ups and downs zvine zvatongoitwa zvokwe wakazodi ndakazombotorora umwe uri kumasvingo
ndakabva ndabvisa zvishoma communication breakdown ndakashaya kana ndobata pami ndodii ndikambotsvaka pafacebook pafacebook wazikushandisa zita rako but akutsvaga ndikashayiwa ndakangotora umwe kumasvingo uku akanzi awe zvanzi mari ngozirai mari pada mombe ndikati chitaurai mari yacho kunonga hakuna mombe kakutaura chitaurai vhalu yemombe dzacho in monetary terms vakanzi aiwa toda dzinotsika ndikati kana tazodziwana tichazomutora ndazatamitizwaona sekuriko kamene zvakaitika ikoko saka paka takudzokera paya plus takuchidzokera paya paya takuchinyazodanana manje tavanhamatiwa ndozvona nandakatombosiyana nazvo nchimbochema murume wangu aiwa murume wako ndini kana bhaibheri rotaura kuti murume wako wekutanga kana mukadzi wekutanga ndiye mukadzi wako mamwese maumbu izvi zvaukutaura ndezveyezagoka izvi ezvinezvi ndaa munhu mukuru ane mhuri anoda kuchengetwa anoda kubhadharwa namaskufees anoda chikafu right niko ndaa munhu mukuru imba ndeyangu ndakatenga imba iyi ndane kambani yemaputi ndiri kugadzirisa futi imwe ndida kuita kunhu ndiri kurugare ndoda kuvhura futi imwe yemafrizisi ndikuita zvakawanda wanda nyaya yekuya wataura ndainzwa zvetosvitaya paka kana wanga une zvimwe zvinhu zvawanga uchiita ndikukupa 24 hours osiyana nazvo posina handi zvekutambiswa kana zvekutambwa neni kuna zvimwe zvandachimboita ndingomhaisa pamabhizinesi kwangu chichi izvo ndakatumira mota ndakatenga mota panetika irifanira kusvika any day next week baba saka handova chingomhaisa pamabhizinesi ndina zvimwe zvandachimboita ndakutata nezvako bebi aiwa kunana varizi ndimika ojasi aiwa kana hawo zvatichi ndonyanya kufara manini amene ndingakuitire chii bebi sure ozati ndingazoona titingazotengasodzana paya chapendetembitakanaochinga ndeoiya klinika zvotochiita vanapa zvakawanda tozokurukira paapo ende pla kuti pamba ndapaona anytime nichangosungunuka chipota chikuya zokuona iwo patataura pafoni ndazokudzoya kumba kwangu unofanirauzogara kuno kwete zvokuramba mutilogarana zvakawanda ndi zvinoitwa mberi nekuwirirana kwedu nyaya yako ndekuti ndini ndine muriwo wevana saka ndoda kumhanya kuti ndinobikira chi vana aiwa zvataona natafara zvakawanda kutaura pafoni anditi kagoodbye uyu aiwa next time but mbakakomakanaka meibvachiora chamwari munenge murueni munoda mai kana aya man madam upedze ti ndopedza chimwe chipere ichocho yowe ati wobuyoi so pana abagaya pamasamba ndoudacha uchaoni amukuboni kenjalo kako ndokunozi kugarika zvepa mbuya